Samtati imutati mabhiya akapera hapana mamwe. Saka naripo kapo. Oh. Na plus nasa kuraro. Alright. Angari mawani. Chora tinso gogo. Mama kutopedza koti saka munomabhiya kai. Ndotori dhaka ka. Bakudarimeka bwezera kutopera. Wani. Aninganwa wani ayo. Iwe nasi ndozana ndokufara. Tingadai tupeta goche goche. Kwara kekuisa nyama. Anyama ngachiro. Kwara kekuisa nyama yekugocha. Tagorwa bra nastabva panapa kana kumateni. Tarova bra. Marwa bra. Kana kumateni. Wadarireko nasi ndozana ndokufara pano. Hatisi kubva manje tiri pano. Wazunza omwe. Ukande ka $10 titengerwe nyama. Marwa bra. Goche. Bra. Yeah. Vashoma vasara, vashoma. Bra. Wasara we bra chete. Bra chete. Aba bra chete yabaka. Ayo baka zva moveni, katesa moveni. Mageta kuna ile. Oh, atinese moto apo kani. Undi dziripo. Ronetse chingwa. 2 minutes apo moto ateitapo. Takutodya zvinyama. Mai mazino acho munawe. Aiwa ndinando meta. Nyama inodyiwa nemazino ka. Ndotsenga kusaidi chimedza. Oh, zvichibuda. Zvichinyasoita. Zvinoita chaizvo zvogoneka manje. Saka zvakadaro zvinenge zvakarongeka. But rakupera ne. Ndikuda rimwe racho. Handisi kuda wanyika, ndikuda rimwe racho iwe. Ndikuda rimwe racho. Ndaruya rimwe racho. Zvewani. Ndikuda rimwe racho ndaruye. Hanzi rimwe ngaruye. Ndinokashekera mukadzi wani koti niuye ineovha wati ndapera ndapera ndambondapere watine mukadzi wako ndimutavita zvikomba uyu andikamunojeka napachi Zikomba zvake zvinombodijegawo. Kana usipo zikomba zvake zvinombodijegawo. Aiwa ndizvo. Ndizvo. Aiwa ine ndikutovaka kuti mukadzi hanzi mukadzi wasiteni. Rubi. Unoura pano. Ndinoziva. Unongona manje. Unomarasa zvese. Ndatigira zvi. Aiwa ndambe. Nditetere mara izvo. Wakaenda mburegeze. Yowe. Munitetere yekunjanja. Nyange mwaranza zvaya. Ini manje. Ndakabereka baba vepano. Rapera wabhiya. Pano ndo Ngapedza uchizizwa wanikoti. Wanikoti. Zvavharana. Zvavharana. Aya tiendesa. Kwenda. Mai biara charapera. Aiwa tienda chaikona wanibia. Pangoti muroro wepano. Tete wepano. Undo kunonzi kusikizwa. Kusikizwa naye. Kusikizwa.
But munopuwa rime bia. Mkambotazopuwa rime bia. Yapera bia. Chaura tinzi. Mamuti shi. Don't you challenge me? Don't you challenge me? Don't you challenge me? Ndilipamba pe mwana wangu ndofanwa kuita zvandinoda. Ndilipamba pe mwana wangu. Ndende. Aiwa kana fukunula paviga pacho. Kana pasina hatisi kuenda nasinorara pano tichikuchera kwagara nasasikura mamira akaenda pana padombo ndera nishaka matombo pamatombo aya akomana takafitwa pano takadzisara takadzisara 1 2 3 takasara tiri 3 takamwa bia pano tikambokudenga nadzo vegenti tikadzoka muno ukati kwabviwa nababa uyo akazofawo baba ameri kani maonani wonzibhakira damdis patepa yakasirapira anonzariko Murehwa. Bagera down. Oh, it's a great Iro bia kai. Bia rao ya rama mchichemera. Wani hapana rimwe. Irumeru hauna mai mtacha. Wachendera kwa mkazi wako. Hapa ndo pa kunesa. Ipapo machitatomisa na break. Amai wa baba wako. Mwene mkazi wako. Ambuya wako, amai wa baba. Asa washisa kukumbosha kwa chama. Oh. Waita MC wa gona. Saira wao. Era no bolsa wa kuweza dasa. Saira wao wakaoma. Hayo wakaoma. Ndio wakati joinisa kayo. Ndio ezama secret ya gogo jamu ese. Ndio wakati joinisa iwao. Ndio ezama secret ya gogo jamu ese. Ngati jairo panapa. Anditika. Ndio kwataka panapa. Acha urai. Makabvane kule. Nekuri. Muri wanyowani. Wanyowani. Kule. Chaibode. Samosara zvakanaka isire gaitende. Takwenda. Musara zvakanaka. Ngatifambe. Aiwa. Kutenene Gweja iri. Ragweja iri. Ani ngatitenda. Amsikuvere. Aiwa mari vanayo. Aiwa go. Murungu aripo iyi. Kusvika mangwana. Aiwa bo.
Bo. Murungu aripo. Renro jawa. Aiwa bo.